Ayo. Wakarara nini kupigini? Wakarara nini? Nishokore kutitanda takarara nini kane wanu daiso. Takarara naye mugadzirise shone yake. Ishone yekudini ngataure. Ishone yekudini. Muri Zimbabwe muri rudadiso nhasira rimwe zuva tadzoka zvakare kwa mutoko kwamunotondera nenhau ya B yengozi iya asi nhasi hatina kufambira B tafambirawo imwe nhau asi nhau iyi yakada kufanana neyatakatanga kukupai naizvozvo kuti munyatsoinzwisa nhau iyi pekutanga patakashedzwa kunzi nhau iri kuenda kudare taive tiri kuchipinge tafambira nhau ya B naizvozvo hatina kukwanisa kuwitinesa kubhadharwa kwakaitwa mombe dzichinoripiswa ngozi asi nhau yatisvitsa pano nhasi ndemukoma nemunin'ina mumwe ari kunzi akauraya mumwe ari kuti handina kuuraya asi zvakare parune nhau yeurombwa kuti pane akabata-bata pakati pemhuri mbiri idzodzi naizvozvo kuti munyatsonzwisisa chekutanga ndichakupai divi reimwe mhuri ndobva ndakupai reimwe mhuri ndopa mumwe weimwe mhuri kuti muzonzwisa kuti nhau iyi iri kufamba sei iri kubva nekupi iri kuenda nekupi rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Mwedzengu wanogona ngwakatorana nemurume iwo unototaura neofisi unongonzwa usada kuti abonde nemurume dzimwe dzenguva wakatorara unotomutswa uchitonzi iwe wangoita ngo nemunhu wanga wakarara naye asi inini ene waramba kuti abonde unotoshaya shungu yekuda kutorana nemurume asi mani unotonzwa kuti unotoona kuti munhu ari kuuya kwandiri achidai so ndiye anotonzwa kuti anai bonde panguva iyoyo kana shungu nemurume hauite ukatongonzwa unotongonzwa kana kunzwa kuti pari zvinhu handichadi nezvemurume nda kutorongedza bhegi rangu ndiende kwandakuyenda ndoda kutosimuka ndichade zvepanapa kurara nevanhu kuti unongomuka watoona kuti ini ndarara nemurume but murume ndamunyima bonde murume wandinaye asi womuka wachitenga wabva urara nemurume asi iwe usina asi murume wako wakatomunyima kushaya shungu nemurume patinoti ngatibatsirwe pacho hapana chinoita tanoita nekungofamba hapana chikutombobuda. Inini ndichitanga kupinda mumba ofichi ndichikura ndakambongodona ndichienda kuchikoro ndadonha kudaro vapatsvagwa muprofita akatsvagwa kumba kwedu pandibatsira kati imheni yange yatumirwa zvabva izvozvo ndaibuda mututu taita kuchinjana ndikati mukoma wangu wekutanga taitoziyana wamajuti kuti nhasi ndimukoma nhingi namangwana ndimukoma nhingi mangwana ijuti rangu chitopedzana svondo sesina ndo chikoni chibuda mututu aibuda kuti unozadza kana kapu nguva imwe chete ndabva izvozvo ndapinda mumarriage ndisati atombopinda marriage machona murume wangu inini akanga achida kutondirora asi mari aida kundirora aive 5000 ndindaichengeta mari iyoyoyo aindichengetesa mari iyoyo inini murume wangu auya kumaintro vauya kumba kwedu achita kuda kuuya kuzonorora next week vairobhiwa mari iyo yese vayaenda svika ndakaronga kuchizotizira ine murume wangu bratizisana ndamba machona ndaiti ndikaibata nhumbu yaibva kusvika dzakwana 7 nhumbu dzichibva mumba machona zvoti zvachambotaurwa natete kuti even shungu nemurume unenge usina ndezvokutoita kutofosana dzimwe nguva kwachona uchitikana dzimwe nguva karara kudai so unomuka munhu uchina maspems usina mborana nemunhu nhumbu dzandakabva ini dzinokwana ita 7 kuti ndichizoite mwana wangu wekutanga ndakamitwa nesiza ndatanga ngorutsa ropa ndine nhumbu yasvika mu9 months iyo yachona ndadanze ndisaizvare nhumbu iyoyi ndaitakura 11 months zvara mwana ane 5 kg
Saka pamwe kuti vanhu vanoramba vachingoshisha vachitenderera. Kana dede wangu achinzwa nezvainazvo, aona gomba ngarifushire. Kwete kuti munhu anona chinja asingagone kupedza. Sei kwese kwaendiwa kwachona, hapasi kusiwa kupa mukana vanhu vanenge vachibatsira vachona kuti vapedze dare rachona raanenge aona munhu. Parubva patiziwa. Pasana chabuda. Wakushuya kunana gwati tumaguto majega tomulengo. Hapasi sina kana even mumba chamwe unopedzera kakutonyarana kufamba. Unopedza ingozi yakanga yakubata zvakatanga zvichitapa ndini mazuva andakaita nhumbu yekutanga. Vayabva ndaingogwina ndikambofamba nemurume wangu tasingaziva kuti ndizvozvo. Kusvika zvamuremerawo tikazointroduce tikazozvidza vabereki vangu kuti akati mama ina achazvikunde mwana wenyu ari kudai so. Ndaingoona ndaita kudzipwa mwana zvakatanga ari manheru. Inini zvaitika pamunin'ino wangu. Zvakatanga ari manheru iyayo ndakanga ndakatorara. Havana kutongoti inini ndikuda mapoto chichibva andigira mapoto andaida. Mukufara kwandaita ikoko fana kuti ndakudzipwa. Iwe ndatonzwa maoko atondibata huro hwangu. Handisi kutonzwisisa kuti chii chiri kuitika. Kusvika ndakutotadza kuziva kana gogo wangu maenimo ndo akazofonerwa nemurume wangu akauya konditora nemurume wawo. Tikazongwenda pane vamwe pastor chichi zvaipera nguva iyoyo. Pazvinodzoka zvobva zvatoita wese kusvika ndakutoita kurasika pfungwa inini. Tikasvika pakuchenda pana sekuru wekuchitungwiza naiwo bamunini. Taenda ikoko apa vangopodza mhepo yakangopodziwa handitika ameno apa ndichandikuziva ameno asi ndizati ndaidzipwa zvadaro pazvambonyarara ndane nhumbu yemwana wangu yekutanga wandakazobata ndatotakura nhumbu yangu 9 months dzasvika ndakungorutsa ropa ndiri kuchipatara ndaingozarirwa svika ndangotanga kurutsa ropa zvakachaya namadhokta kuti ropa rachona riri kubva pai wakashaya kusvika ndarara pasi ndakunzwa mabayo ndopo wakachiti nyaya itori papaka tochingosevha life yemunhu 1 asi takazorarama tese nemwana wangu vandaenda kuri kutheatre inini ndikanoparetwa ndaoparetwa pa 1 week ndakasika kurikavha ndaenda kucheck up vaatona operation yako iri kupora zvakanaka ndaenda kumba ofichi bamunini wakabva wauya wakati mwana wangu ndakigira makorokotega indo nechi mwana wauya vaona mwana vasiya mari iyoyo gogo wangu ndo akaitambira time yakabuda bamunini hapana kupedza kana 2 hours ba ndatanga kutonzwa kubatwa huro yet operation ichiri nyoro iri fresh tanga kunzwa kudzipiwa mama ndakutogwina hapana chanchatomboziva ba ndaiti pandaipepuka pepe yaitanga ichangobva kusoniwa futi operation iyayi kusvika handitozive kusvika takazoenda kuchitungwiza futi kune munhu mumwe chete azobatisa ngozi pamunin'ina wangu achiti ingozi haimukuzviona yeti kutaurwa kwazvaitwa yavopoka hanzi yakatombotaura pandiri ikataura kuti tatina bamuniniwo bamunini ndo atatinawo ikataura ngozi kuti iwo bamunini wakuti hanzi yanga isiri ngozi banzi ndakavhunziwa inini ndikataura kuti hanzi ndini memo ndotaura zita rangu inini kuri kunzi kuzviitisa ndozviitisa ndine operation ndine chironda chiri fresh ndonzi ndazviitisa kuri kudhauka handovhiyasikwa kuri kufa kwangu ndozviitisa kuri kupretenda kuti kufurirana tese semhuri kuti hanzi kwaingati pretendei kuti inzi nyaya ibonderere munhu 1 saka paipape kutika ini ndatambura vanhu vamwari ndatambura izvezvi hapana nachikumbonakidza mulife yangu kana ka1 ndikuti mututu musoro maproblems apere ndenichingorwara svika pachona murume wangu kutotenda mwari kutoti akashinga dai ndakadzoswa kumba kudhara hama dzake chezvo dzimwe dzaitaura kutoendesa munhu kumba mukadzi wengozi mukadzi wekumusha nezvikwambo but akamira nini nepasikatomboita ega kutotombosvika nguva yekuti ndakututa muthu wangu ndiende nokuti ngochinyatsoona kuti hazvisi kupindirana ba ndiongozi imwe chete yakubata pane munin'ina wangu Gabriel mukuru. Nyaya ichitanga baba mukuru wakauya kwandiri wakati takafamba saka imimi haranga dzedu tiri kukubatanidzirai patichafamba muone tifambe tiri pamwe chete nekuti kana muri haranga dzedu kureva kuti muri mhuri dzedu ndikati hapana chakaipa taenda kwatakaenda kwekutanga hakuna zvakatsanangurwa ba takangomwiswa zvatakamwiswa tikadhakwa patabva ipapo tikaenda pechipiri ndo pakatsanangurwa ndikupiko kwamakamwiswa ndobva tabva kwaTasvu bvataenda pamwe patakaenda bvatanzi takuenda kudzimba dzenyu kumba kwenyu tonobatisa mhepo itaure yega ndaona mweya wongozi tasvika kuya mhepo ye yakabatiswa pamwana wamaiguru yabatiswa pamwana wamaiguru yakataura chinhu chandakabata chayakataura yaingocheuka maiguru wedu mukadzi wababa mukuru ichiti mainini mombe yangu saka zvadaro iyo ndo aizotsanangura kuti paakafa kuti azofa akanga uya pana achindiudza kuti handina kupuwa mombe yangu
zvinova zvakakonzeresa kuti tapakati penyaya takaenda kwaNdemera tikavabvunza wekwaNdemera kuti baba mukuru zvawakanga wakakusarenderai mukomana uyu wachiti hawachashande naye nokuti mukomana uyu akatanga kushanda nababa mukuru akauya here pano pamba penyu aine mombe yaari kunzi akapuwa nababa mukuru wakati hapana chaakauya ainacho zvadaro isusu mhepo iyi yabatiswa zvakazonzi atimukire tiende kwaNdemera nechinangwa tichienda kwaNdemera tatine chinangwa chekunobhadhara jeredzwa rake raakashanda kuna Gabriel nemombe iye aicheukira kuna mai guru wedu achiti ndine mombe Gabriel kari mazonda achiramba kuti inini handina mombe yakeba isusu semadzimai ndobva tamupusha tikati no isusu tonobhadhara mombe iyi awa dzimwe nguva ari kuita kuti hawachina chekubhadharisa chacho pamwe tingaswerera hatisorovhei dambudziko hatisatarise zvemari takaenda kwaNdemera tine chinangwa chekunovapa 300 yemombe ne500 kukatakurwa $800 tasvika kwaNdemera mhepo yabatiswa akatambidzwa 500 atambidzwa 500 mhepo ikapa baba wake akati baba mazuva enyu akuda kufanana neyangu pamari iyi munotenga gumbeze renyu imimi baba imwe yacho mondiwakira pandakarara zvabva izvozvo n'anga iye namai guru wangu wakazoramba wari kupusha mhepo iye taura wakaurayiwa nani zvazvekuuraya taakwaNdemera but patakabva kumba takabva nechinangwa chekuti tiri kuenda kunobhadhara jeredzwa 300 yemombe ne$500 yekushanda kwaakanga aita tasvika ikoko ndo akaramba opusha but kuti nditaure kuti pane mhepo payakambotaura kuti ndakaurayiwa naGabriel hapana ende Gabriel abvunzazve paanodawo kubvunza akatombotaura nevanhu vokwaNdemera kuti mimi ndimi hama dzacho wepano ndokumbirawo kuti mubvunze mhepo ino kuti inini ndikada kubvunza pari kubva paita noise ndokumbirawo kuti wenyu 2 kana 3 wabvunzawo mhepo iyi kuti ndiwani unonzani zvakafamba sei itsanangure nokuti mukuona zviri kuitika panapa ini ndiri kupushwa zvinhu zvisiri hazvina kukwanisika kusvikira ipapo ndo payakabva yatochaja mhepo iye ikati mombe 8 imwe yacho monotora mai yangu yanga isingachaje infact mai guru wangu ndo aizozazikisira mhepo iyi kuti ati ari kuda kotorehwa amai wake kuhange zvinhu zvacho zvinoitwa amai wake varipo zvinhu zvese zvanga zviri zvokuzazikisira iwo nokuti mhepo iyi yaindandama saka iwo ndiwo waibva wazotsanangurira mhepo iye zvabva izvozvo ndo patakadzoka tasvika uku papachirongwa nyaya yekunzi zvinobva zvapataurwa zvokotorehwa amaiwo mhepo poitwa sei ndo pakadzokwa kwaNdemera naatezvara wangu nemuzukuru namainini wangu wasvika kwaNdemera unobvunza kuti poitwa sei nonyaya yekunotora amaiwo mufi ndo pakanzi nokuti mufi akati zvinhu zvazvibhadharwa amai wangu wasipo ndo pakanzi nano kwaNdemera endai kusenda munoona muninyina womufi ndiye anoziva direction yekunganotorwa amai wake pakanoonekwa munin'ina womufi ndo paakataura kuti izvoni tangai mabvuma kuti makauraya watezvara wangu nemuzukuru wakati no hatina kuuraya nyaya yatauya nayo zvikanzi ndati tangai mabvuma kuti makauraya zvikanzi aiwa hatina kuuya nenyaya yekuti takauraya tauya zvikanzi handina chandokwanisa kutaura nemi kusvika mabvuma kuti makauraya zvadaro watezvara wangu nemuzukuru we wakashingoti kuti tione kutaura naye rega tingomuti tazvinzwa zvamataura tokumbira kutaura nemi ndopo akachibvuma bva wataura naye ndokubva ati nyaya yedu haiperere pano imi michiendai munonimangare nyaya yenyu kwamambo maisa nyaya yenyu kwamambo isu todaidziwa nyaya kwamambo tozotaurira kwamambo takazotakurana semhuri yokwababa mukuru nesu wokwababa mudiki naatezvara wedu tikauya kuno tasvika kuno nyaya yakataurwa kuna mambo zvadaro nyaya yaiswa mudare ramambo ikanzi musi weSunday iri kutongwa tauya musi weSunday uye tasvika kuno isisusu vanhu vasati vambopinda matare takauya nechinangwa chekuti mhepo tisiri kunzwisisa zvairi kugona kutsanangura yega tikasvika kuno dzimwe nguva tichabatsirika pakuti isisu hama dzemufi kana dziripo namambo pamwe wachati wataura kuti ndinoti mambo wanotaura nowafi wanotaura futi nowapenyu wanotonga wapenyu wanotonga wakafa saka tichasvika kuno mhepo ichatsanangura tasvika kuno mhepo haina kukwanisa kutsanangura kana mambo haana kuzokwanisa kuibvunza nekuda kuti mhepo iyi mwana wayo anga akuzvirohera mumatombo saka mambo wakabva watoona kuti ticharamba tichida kubvunza zvichaite mwana anokuwara mai guru wangu ndiwo akanga aenda padhuze nemwana ari kubatwa nemhepo iyo achibva watsanangurira uyu n'anga yakaomberera mhepo yakataura kuti chitaura tapinda mudare ramambo taura nyaya yako zvikanzi ndotaura kangani ndoramba ndichingotaura mai guru wangu aibva wati futi pamusoro emirai nditsanangure bva watanga futi ndiwo kutsanangura mudare ramambo muye mhepo haina kutsanangura yati ndotaura kangani ndoramba ndichingotaura zvabva izvozvo ndo patakazonzi isisu chibudai muno mudare moenda kunze munotaurirana mubhadhare zvamakawirirana tabuda kunze hapana chatakawirirana murume wedu airamba kuti handina chandiri kubhadhara nokuti ndati handina nyaya yandiri kuziva isisi nokuona kuti wedzinza watimukira
baba mukuru wedu wakokana nedzinza rese kutimukira kuti hatibhadharei munin'ina wangu akauraya, asi nyaya wari kuiziva kuti kubva tichitanga nyaya Gaba haana kuuraya munhu. Zvadaro isusu semadzimai newana takaonesana tikati no, isusu hatisi kuda kuswerera, hatichingoite kuti tibhadhare, hatina kutoziva kuti tatokanganisa, tatoita kuti situation iite wese. Takanzwisisana nababa mukuru wedu tikawirirana tikaudza kuti baba mukuru hani mukuona isu taakubhadhara zvinhu izvi isisu semadzimai newana, but muri kuzviona kuti murume wedu ari kuramba kuti haana kuuraya, ende isusu mafiro akaita munhu imimi wacho nemhuri yenyu nesu nomhuri yedu tese hapana asiri kuziva mufiro wakaita munhu. Takabhadhara zvinhu tikaona tasvika kuno nyaya dziye dzatochinja statement zvatakatangira tichiti tiri kubhadhara chikwereti nezvawakupupurayo kana pamberi powanhu kuti Gaba akauraya hazvichaenderane nokwakatangira nyaya, mhepo haina kubvira yataura kuti Gaba akandiuraya. Tasvika kwandemera musi wokupedzisira pakunobhadhara zvinhu takachibhadhara zvinhu zviye zvanga zvachiverengwa zviye kunzi chibhadharai, tazvibhadhara stiri yo akaramba ari pakuti ndiani akakura, ndiani, kusvika wakumubvunzurudza kuti unoda kufukunyuwa here kana kuti unoda kuakiwa chete, kufukunyuwa kwacho unokuda uri musi wei. Mai guru wangu achibva kuti akafa chishanu anogona wangu achida kufukunwa chiri chishanu, ndizvo here iye mhepo yeita kunge kakugutsira ubvanzi ati anoda kufukunyuwa uri musi wechishanu waririwo wari kupirikira. Zvabva izvozvo takadzoka kumba asikuona kwenyu mimi chavaibenefita chimombedza dzikuunzwa kwavari. Dambudziko rataita mashandiro asiyana, wamwe wedu watadza kunzwisisa kuti Mwari hawatipe zvinhu zvakaenzana, ndo musoro wenyaya wekutanga. Pamashandiro tasiyana malevels, wamwe wedu watadza kugamuchira kuti Mwari haana kutipa zvakafanana, vari kugutsikana kuti mashandiro edu atinoita tinomushonga. Makadi yenyu mhuri yeZimbabwe, ini ndinoitwa Mai Karuma Zondo, ndobva paMutoko Center panhamba 62 Chinzanga. Dambudziko rakasangana neni nderekuti ndanga ndichirwarirwa nevana, vamwe vachifa, zvirema, vana vachisangana nematsaona. Saka nerimweni rezuva vana wemwana wangu mukomana vakanga vakuita system yekuti vanobuda maspems vari magrade 2 grade 3. Kamwana kamukomana kakatanga zvekare kuti kakuita weti kanovharwa maspems, kovharwa zvichiita sekunge huhwa, ochema pakuita weti yakana yakubuda, potanga paputika chibhora cheurwa cheche kusvika potanga pabuda urwa, pochipedzesera kuzoita weti. Saka zvinhu zvakatinetsa tikati tochidi, ndo patakati isiso ngatifambe tonoti chinhu chokunetsa mukati medu chii. Zvadaro tiri pakati pekufamba takaenda kwaTasvu. Tasvika kwaTasvu kuya ndobva ati ndiri kuda dzinza rese muuyi, ndokupedzera dambudziko rese vanhu mese muripo pamwe chete. Tasvika kwaTasvu kuya taenda tiri family, tadzoka kumba tikataurirana pafamily yedu tese, takawirirana zveshuwa tikaenda ikoko. Takanoisirwa tsvimbo yatakanoisirwa pakati pakamanifesta bamunini wangu vachitaura maerano nezvavakanga wakaita. Ndofunga wakataura zvinhu zvakasiyana siyana zvavakataura ipapo. Mushure mekunge zvadaro vataura zvavakataura maerano nokubata kwaita mishonga nekudindini, zvaitiratidza kuti pane something yeconnection yakanga iri ipapo yezvinhu zvavakanga wakaita. Wakatanga kuita sekunge munhu akupenga, vachitaura zvinhu zvakawanda, vachitaura ipapapo wakasvika pakutora murume wangu wakati iwe Shadina baba wako gowanai mari, ndiyo mari yandakanga ndichikushandisai $20, ndakudzoserai mari yenyu, kusheyanai mari. Mushure maizvozvo wakataura zvekare waibata foni wachidaira foni, wakadaira foni iya woidzima ichipfuchirwa madhaka, ndopo wakataura iwo wakatiwo pindai musango muwakomana munotsvage muteme muvhure rodhi. Tikatoshaya kuziva kuti ko zvinhu zvamira sei. Ndopo wakanga achitaura wakati muchaona mota yakanyorwa padumbu nebhuruu. Mushure maizvozvo ndopo wakatiwo apa zvese zviri pakumanifesta apa. Ndopo wakachitiwo iye Ezara endai munotora paperback mumota mupa amai yawo, paperback mise mumba. Mushopu mangu muno chiturusi box chirimo chine kagaba karimo, kuri kumanifesta kwaakanga achita. Saka zvadaro takachizoti zuva radoka Tasvu akatidaidza akati wangu aine gurupu ranga riri patsvimbo uyai. Takapinda mukati muya ndobva ati ndoda kunzwa kuti munhu abatwa netsvimbo yangu ndiani.
vanhu tese takaramba takanyarara. Ndokubva tati isisu hatisingazive kuti mabatire etsvimbo yenyu ndeapi, asi munhu ataona achiita sekunge anorasika njere pakuita kwakati kuchiitika ndibamunina. Ndopo akabva achibvunzwa kuti ko iwe uri kuti nekuti tsvimbo yangu yakubata. Wakabva ati izvoni handizvizive nepamusana pekuti inini mama ndidhakisa. Ofu ichisu tese takanwiswa muteyo, hapana munhu asina kunwiswa muteyo. Ndokubva zvanzi hayo kana iwe uri kupokana hazvina chakaipa, chipindai patsvimbo ndikuda hama dzenyu dziripo 4 dzouya kunodarika tsvimbo iyi, nokuti wati iwe wangu akadhakiswa ndauchida uchiti ndichikuitei sei muchisvetuke tsvimbo iyi mochiuya chimbobudai panze hamuna kurongeka. Tabuda panze pai takazochiti tanhengirina tamirira pakuti tiisirwe tsvimbo. Bamunini wakabva atiza nemota bvaramba kuenda kunotsika tsvimbo iya. Sevanhu takanga tafamba semhuri takanga tadira fuel mumota mavo kuti tiri kufamba tiri as a family taisa mari yefuel kuti isiswe kwababa mukuru nekwababa munini. Saka takanga tiri kuti tiri kunorongana tichionesana kuti toita sei. Iwo akabva atiza isisu mota mese tenge tiri mumota. Murume wangu nevana vangu 2 ndiwo akanga achisara manje pakuchidaidzwa kwakanzi uyai muchisvetuke tsvimbo. Iwo akabva atiza isu tiri mumota muyamwe. Ndo pakabva pachitauriranwa kuti saka tochiita sei tiri mumota muyamwe. Saka inini ndina sekuru wandinorapa ndinawo wanoita zvekubudisisa zvemhepo. Ndo pakanzi izvo isu tafunga kuenda kuchitungisa kuna sekuru vaye vamunorapa nawo. Ndikati kwete kuti tiende ikoko ini ndinorapa nawo, mangwana kuchabuda zvichabuda zvinenge zvakunzi pano zvawakaita sei zvawakaita. Ndofunga murume wangu akasiyiwa kwaTasvu wakatozoita wekumirira mutauni. Wakati isusu ndo zvataronga kuti takuda kuenda kunobatsirwa nasekuru wokuchitungwiza nepamusana pekuti ipo wanobudisisa mhepo. Murume wangu akaramba akati no, anoshanda nomudzimai wangu, mangwana zvichazoita muromo mozoti aiwa pano zvarongwa kana kuti kudini, inini handidi. Ndopo wakati aiwa bahuya takumirirai mutauni. Wakamira mutauni muye zveshuwa murume wangu nevana vangu akasvika akakwira. Ndokubva taenda kwasekuru wekuchitungwiza wari wandinoshanda nawo inini. Tasvika ikoko wakataura nyaya wakatsanangudza wakachaya hakata dzawo. Wakati iwo kuya kwamaita panapa masirei vana. Tikati kuchapa kuti tisiye vana tatisina rwendo rwepano. Tanga tine kwatanga tiri kudo kuenda. Zvikanzi zvikanzi nyaya iripo ndeyekuti ndaona mukati menyu mimi varume mune munhu akatora chikwambo chiri chebusiness asi iri kuita sengozi mukati menyu. Saka inini handiite zvokunongedzera, ndinoda kubatisa mhepo ichibuda mukati mevana vane wenyu. Saka ndo pakanzi vatabvunza tese zvinhu zvedu takazviita mukuirana kubva mumashure. Tochiita sei mhepo yakada kubatiswa pana tete ava vari apa vayaramba kubata nokuti zvinhu zve zvakaombererwa mwana wedu isisu wekuzvara. Vakwatorwa tete wamwe futi vayaramba kubata mhepo yakati aiwa inini ndanzi ndiuye mumusha menyu ndiuye kunobatisa mhepo ipi iyo iyi. Zveshuwa ng'anga yeye kuchitungwiza yakati kuti ndiuye mumusha menyu ndoda 300 ndiyo mari yandinoda. Kana mati mondikwidza mari yamuchandibhadhara inoita chi? Inoita $20 yetransport yekubva kuno kuti mundikwidze ndiende ikoko. Ini ndakabva ndati inini zvekubhadhara apa inini handisi kudaba nokuti ng'anga yatakanga tafambira tiri isisu ndiTasvu, imimi makaramba kwaTasvu. Saka vari kubhadhara ng'anga iyi ndimi imimi ende ndimi futi mapa kuti tiuye papi tiuye pano inini handipo ba. Izvi zveng'anga iyi zvaichada nokudini ndezvenyu nokuti isu ng'anga yedu yatakanga tada isisu ndiTasvu. Zveshuwa akabhadhara mari 120 transport neimwe mari yakanga yasara. Ndokubva sekuru aiwa chuya kuti wanoshanda basa rawo. Tiri pakati pekuti sekuru aite basa. Mhepo yakabatiswa pamwana wangu nemwana wabamunini. Wese wakabata mhepo. Wabata mhepo iyaya. Yakazosara yakabata pamwana wangu. Ndopa akataura, ndini Thomas. Ndakaurayiwa. Asi ndiri kuda mombe yangu. Yakatsanangura mhepo iya yese ikatsanangudza zvese zvayaida nezvayakanga ichida. Wakati imimi mainini kutaura inini. Mukomana waye akanga ari mukomana wemombe aifudza mombe dzedu isisu. Takagara naye about 7 years. Tagara naye pa 7 years takamupa mombe yake. Tamupa mombe yake
ndokubva murume wangu ati mukomana uyu achada zvekunamata nokuti kuya kwaakaita mumaoko medu akauya ari mukomana airasika njere. Murume wangu muprofita akamunamatira mukomana uyu ndokubva aita zvakanaka kudaro ndopa chizotaura manje kuti mukomana uyu aregedza kunamata. Saka ndanzi mhepo idzi dzaakuchuya dzakawanda ndichimudzosere kumba kwavo. Ndopatakamudzosera kumba kwavo kuyabva apiwa mombe yake nababa wake, apiwa nemurume wangu. Apiwa mombe iye hatina kuziva kuti kubva kwaakaita akazofambawo sei, asi bamunini akazouya kune mukoma wakati mukoma ndafunga kuti ndigare nomukomana uyu nepamusana pekuti takagara naye zvakanaka. Saka ndikuda kuti ndiite sei ndigare naye. Ndopawakanziwo ende unotaura nababa wake, inini mumaoko mangu ndakamuburisa. Zveshuwa mukomana uyu akagara wakamutora ndokubva aenda kupurasi. Ini handina kuzviziva zuva raakatorwa kuti akatorwa nguwai zvakazodini, asi zvokuzviziva hangu kuti wakanga wamutora ndakazviziva. Saka zvadaro pakachizoti papera 3 months mukomana uyu akachizoya kwandiri akataura kuti mainini inini baunini Gabhu wakandishandisa 3 months. Mombe yandakapiwa nababa wabhiya yawana kundinhengerera, wakati hanzi wachandipa 500 wakati iwo wachandipa iri mari. Saka inini nyaya iripo ndeyekuti ndodaenda kuVictoria Falls kuna amai vangu kuti ndiende koonoita sei, koonowaona vari kunzi vari kurwara. Saka zvadaro mukomana uya handina kuzviziva kuti mashoko aakauya achitaura kwandiri kwanga kuri kutondioneka nepamusana pekuti magariro yaakanga ari kuita akanga asina kugara zvakaita sei zvakanaka. Chinhu chaakagona kunditaurira akanditaura kuti inini ndaneta nokuuya ndichingotakurwa nemota ndichinzi ndiuye koonopiwa mari yangu, asi hapana mari yandiri kuita sei yandiri kupiwa, yakanga chiri china. Musi weFriday yacho ndopatakatigadzirira kuti tiende kuchechi. Kwaiuya masista kunonzi kwekwaMuzenda kumapurasi. Masista aye bamunini wakangwatiwo vachatitakura tichienda kwaMuzenda kuya zvekuma3. Zveshuwawo iwo hawana kukwanisa kuya koonotitora kuma3, wakatozoya zuva ranga ratonyora kuti tiende kuchechi. Makuseni yacho ndo pakabva pasvika shoko rokuti mukomana uyu aita sei atisiya akazvisungirira. Saka ngozi yairi kubata pavana apa yakataura iyo kuti inini handina kuzvisungirira, handina kuzvisungirira, ndakaurayiwa. Ndokutaura kwaakanga achiita. Saka zvadaro, asi pakutanga yakati iyo ndiri kuda mombe yangu nemari yangu handingafire mahara. Saka imimi endai munotaurira vabereki wangu zvandakasiya ndakuudzai kutaura inini mashoko andataura. Saka ndopakadzisumukai tiende kuvabereki wani wemukomana uyu. Zvikanzi handisi kuda mumwe munhu anosikotaura, ndikuda mainini ava ndiwo waende koonotaura zvinhu zvandakasiya ndaita sei ndataura. Zveshuwa vanhu takagadzirira zvinhu zvedu mukuirirana tichienda kwaNdemera. Taenda kwaNdemera kuya tasvika mhepo yakadaidzwa ndokubva ataura pamberi pababa wake akati, baba ndofira mahara here inini, baba ndofira mahara here inini. Zvikana baba wacho taura ka mwanangu kuti chii. Zvikanzi mombe yangu. Zvikanzi mombe yako yakaita sei. Zvikanzi mombe yangu. Ndini Michael Karimazondo, ndiri mukoma waGabhu. Takazvarwa tiri vairi. Amai vedu vakashaika 1975, baba vakashaika 2005. Saka pamhuri yese inosanganisira munin'ina newana wake, wana wangu ende ndinovada. Munin'ina wangu sokusiya watakaita na baba na amai. Munin'ina wangu ndini ndakamupinza chikoro, uyezve ndinizve ndakafaitira kuti mukadzi aanaye mukuru, mhuri yaanaye yese izvahwe ndini. Saka handina mushonga wandinotsvagira munin'ina wangu. Agreement yandakasiyiwa naamai ndeyekuti unofanira kuchengeta munin'ina wako uyu, ende anga ari munhu wandaiti iwewe pandinorara ndo paanorara, kusvika ndakazorora mukadzi kwaseke mpama tairara mbhurangita ndairara ndorairarawo, kwete kuti anorara rake ba. Saka ndiri kuzvitaurira izvo kuti handina mushonga wandakatora. Saka chandiri kuda kuti mundibatsirewo wanhu weZimbabwe ndechokuti matambudziko ari kuuya mumhuri
anosanganisira kufirwa wana vari kubva dzinhumbu newedzinza wari kufa. Chinhu ichocho tinokumbira kuti mungatibatsirewo nenzira ipi. Inini semunhu ari padambudziko ndaifambawo kwandaifamba kubva kun'anga newaprofiti, asi handina mushonga wandakati ndatora kuisa pamba. Ndinokodzera kuenda pamuteo, ndinokodzera kuenda pazinata. Ndakasungunuka nokuti handina tsambwa. Saka mwana wangu anonzi Messi wa 99 akarohwa pachiwanzi 2002 akabva apetana miri wese. Handizive chakamupeta kusvika mwana iye akazofa 2006. Zvinhu izvozvo wana vari kubva dzinhumbu zvandataura zviye nekurohwa kwakaita mwana waye akafa. Chinhu chataibata ingozi iri kubata yaibata kuwana. Mwana akabata ngozi uyu akazvarirwa South Africa kunonzi kuJosdale. Asi hapana here situation yekuti panogona kunge paine ngozi hongu asi paine kubata-bata futi urombwa huri mumhuri? Takati isusu vanhu vanokodzera kutibatsira imimi ngavabatise chikwambo chacho kana chiripo pakati pedu, kana pane urombwa huripo ngachibatisiwe pavana varipi. Chiremba akauya akabatisa akatiendai muunganidze vana pamhuri yenyu ndokuti pakati penyu pana akasipika mhepo yengozi yakaparwa. Saka takatiunganidza vana, mhepo ikabata pavana ikataura zvayakataura kuti ndakaurayiwa so. Saka pakazoiswa urongwa hwokuti iripwe inova iri kunongedzera munin'ina wangu, asi iye hana paakazobvuma. Paakazobvuma ndopokupfugama achiombera kuti itambire kuti hungu ndakuda ng'ombe idzi nemukadzi, ndokuti akanga apfugama achiombera kuti ndashuwa ndakakura ndiregerere. Saka mumashure mezvo akachizoti handisi kugutsikana ngatifambei, handina kuramba. Saka ndinokutokumbirawo kuti tigobatsiwa, ndokuti chinhu changa chakuita kuti ndirambe kuti aiwa ndichadaba kufamba inhau yekuti wanhu wakaprofita kuti ndikuti ndinokora munin'ina wangu tsoka ndichida kumuuraya. Ndakabva ndatoona kuti wakutondipesanisa nemunin'ina uyu, ndokuti inini munin'ina wangu uyu haana kumbohwara nekuti ndamuroya, haana kumbopfiwa nemwana kuti kwai aroyiwa neni. Hapana mukadzi akabva kuti ndamutsvaga mushonga, wese waripo wakakwana. Saka inini ndakaremadziwa wana, ndine wana wakabva wari South Africa wese, wana wakabva dzinhumbu vanosvika 15, wana watakataya wazukuru. Wana wacho wese havachisiri pavarume, kusanganisa wazukuru wana wahanzvadzi havachisiri pavarume, vakapfiwa zvisina tsarukano wese iwawo. Kusanganisa nokwababa mukuru kwakapfiwa zvisina tsarukano kusvika wakasvika gore rakapera pamukova vachiti tiri kukubata, waitoda kumudhemeja kana kumupfura. Tikakumbira regerero kuti aiwa kana dai makafamba tichaita kuti isu tigofambe takaita semhuri, tichataurirawo nabambo wedu toona kuti tosangana. Saka tinawo pano iwawo vakazvipira futi kufamba. Saka kana kwakunzi maakuda kuti imimiwo redhiyo mutibatsire kana muzinata, tinofanira kudedzawo kuSouth Africa womotipa appointment yekuti weSouth Africa wese vane matambudziko enowedzinza wange varipo, ndokuti vamwe vari muHarare, vamwe vari kuno kumusha kusaidi kwaCharehwa. Tiri vanhu wefamily tinofanira kunge tiri pamwe chete. Asi ngozi yawaibata ibodzi iyoyo yomunhu uyu hamuri kunzwa kuti Ndemera kana kuti Thomas ngozi, mwana wandakagara naye kubva 91 kusvika 2000 ndaye ndiri muprofiti. Basa rangu ndorokuprofita vanhu nokubatsira vanhu, asi chakandidzorera mumashure inhau matambudziko akanyanya akabva apinda kunge aJobho, ndokubva ndabva pachikero. Saka mukomana uyu ndakamupuwa ndiri mumutemwa, ndichibva ndanzi enda wobatsira waNdemera, ano mukomana ari kunetseka nengozi, anonzi pano musikana aripo anonzi Faustina. Ndikasvika ndikavataurira wakandipa mwana ndamuponesa. Mwana uyu ngozi yakabva yabata futi pane mumwe mwana uyu anonzi Ndemera. Saka akuchiti ndakupedza muna 2000 ndakati ni mari yekuchikutambirisa handisina, chipinda mudanga usarudze ng'ombe yaunoda mwanangu. Akasarudza ng'ombe yaanoda, saka akazoenda nayo mudanga magabhu momunin'ina wangu. Saka aenda umomo
wakatadza kunzwisisana pakupanana kwaita mari iye munin'ina ati ndauda kugara nomukomana saka mukomana yakazosungirira takafunga kuti azosungirira takamuiga zvakanaka saka akachizouya mukomana uyu akuti ndikuda kubhadhara ng'ombe yangu pamwe chete nemari yandakashandira mwedzi 3 saka mukomana uyu achitaura anoti imi munoti ndakazosungirira hana kusungirira pa ndakaita kuurayiwa nevanhu vaikakawaya muna 2000 wakaikaka wacho mazita awo ndaanani saka munina wanga akakonera kutaura kuti inini mazita awo munhu akakakawaya paprazi 2000 ndinhengi nanhengi ndio vanhu vakauraya munhu asi iye ngozi iri kuti akashandisa foni haana kunge akabata kumonya ndiye akamonya waripo saka isisu chatiri kukumbirawo ndechokuti isi hatigone kupinda kupupurira munin'ina wacho kuti haana kuuraya kana kuti akauraya anopedzerana nengozi ipi uyezve motibatsirawo sipo panhau yengozi inopatanzwa kuti ndiwo anova ndiwo mavambo eproblem. Nhasi uno tikunzwa kuti panenge pane urombwa, panenge pane mishonga iri kubatwa namukoma kana kuti nemunin'ina. Ndapi masoko amuinawo panhau iyoyo? Tingangoti nyaya yeurombwa iyi kana kuti nyaya yengozi, mukoma wangu agara wachingotaura kuti pane ngozi. Tingangoti kumashuro pane munhu akafira muploti mangu inini, asi munhu uyu akangoshanda 2 weeks chete. Achanda 2 weeks, pane wakomana wakaenda kuno madhara akaenda kunodhonza nawo waya. Iye ndiye atanga tati iwe unopota uchitarisa kuona kuti vanogona kuba nokuti area yawaiwe ndiyo area kwavanogara. Saka taitya kubiwa kuti tikaisa mukomana uyu zvinogona kuita kuti atichengetere zvakanaka. Saka pakugara ndofunga wari wese wakazongoona mukomana uyu akutaura kuti musoro wangu hausunzwa zvakanaka. Wachibva tichienda kunorara kuchikebheni chatakanga takawaka chatakanga taisa tende. So aenda ukoko ndopakazvisungirira. Wani wawo madhara aya akachizouya vachibva vaona munhu azvisungirira, ndopakadzoka kuno mumwe wacho zvikanzi ko shamwari taita tsaona akakunoku uya uonewo zvaakunoku. Wachibva vatorana vawaenda paya vachikanzi manje shamwari zvaitika izvi kuti tichingoitambe tiri tega hazvichaite, iwewe chitoenda. Saka aive murume munhu uyu? Aive mukomana. Ainzani? Thomas Ndemera. Alright. Ava vanhu vakanga vachikaka nawo wayawo, mumwe wacho ainzi Gurure, mumwe wacho zita rake handichanyatsoziva, asi Gurure ndiye aive contract yekudhonza waya iyoyo. Saka Gurure uyu ndiye akachizouya kwatakanga tiri kuchechi achitaura kuti mumwe wedu azvisungirira. Isu vatati manje kana munhu azvisungirira kutoenda kupolisi momhangara imimi, nokuti imimi ndi muno muhumbo wokutaura kupolisi kuti zvafamba sei. Ndofunga munhu uye akaenda kupolisi akanomhangara, wakatorana nepolisi wakaenda kuploti kwangu, wakaona ndofunga wakatorana wakabva watora hama dzake wakaenda ukoko, wakasvika wakaona munhu kuti aiwa munhu akazvisungirira, wakadimbura tayi yenga akazvisungira nayo, wakamutakura wakauya naye kuchipatara. Madhokota akatarisawo wakaona kuti aiwa munhu akazvisungirira. Ndopa wakataura kuti manje munhu uyu kana munoda kutenga coffin kana nezvamunenge muda kutenga moita kuti titakure timuendesewo, kana pasina tongomutakura zvakadaro. Vandati semunhu etikechishanda naye hama dzacho dzinogona kunge dzisino hadzo mari yekutenga coffin. Ini ndakutenga coffin nechikafu chichadyiwa ukoko semunhu andike ndakushandawo naye. Ndofunga vatatenga chikafu chacho necoffin vatakuwa vaunzwa pandemera, ndofunga tichibva tawiga. Inino handina kuzotaura kuti munhu uyu sekuti ufa kwakanga aita uku
ndashanda naye nguva yakadari, saka mari yake 2 weeks yacho iyi ndangoti sekuti semunhu ndatenga coffee ndatenga chikafu izvi ndatowesta mari yakawandisa stereki, saka zvangokavhana zvakadaro. Ndofunga paipai takaparara zvedu tikaenda kumba tikanogara. Ndofunga pakatoita chipo chekuma 20 to 25 years afa. Ndofunga Blazi wabva kuSouth Africa wakunoku wengu wangotaura kuti iwe ndiri kufamba ndikungobata iwe. Ndati mukubata inini sei muchingozongoti imi munongofamba mozouya mongonditaurira kana muchisangana nemaproblems munongoya muningina ndiri kusangana nemaproblems so tobatsirana ka hapana chakambonyangara bacho kanzi alright. Ndofunga izvozvo zvakagara zvichingoitika wachitaura ndikusangana nemaproblems acho aingodzi ndakwe iye zvinezvi pane mhepo iri kunzi izvo munhu akafira kuploti kwako ari kubata mhuri dzangu achiti izvo akaurawa, saka dai tambofamba tione kuti zvakamira sei. Ndikati hapana chakaipa. Ndofunga takazobatana tobva tati handei tinonzwa kwamakataurirwa kuyawo. Ndofunga vataenda kune n'anga iyo ya alright. Tingati so far kutaura kwamaita masvika patanga tichizira kun'anga dzamakafamba nai. No ipapo panaka. Chandada kuziva ndechekuti mombe dzakaendeswa uku ingani? Tikangoti pane 8 dzokutanga. 8 idzi dzakaenda zviri zvokuti dziri kuenda kunobhadhara chikwereti. Tiri pakati pekuti chikwereti ndofunga akachizonzi nen'anga yakanga iripo yacho nayo Maiguru nokuti ndio yaive imwe n'anga yacho. Zvikanzi wakaomberera mudzimu uyo kuti ubude, uchibva wabuda zvikanzi chititaurira sira kana kuti nokuti pakuita zvatakanga taita izvi iwo havana kunge wanyatsoona. Ndofunga kana kuti kutaura kune hama dzokwandemera dzimwe dzakanga dzichimwa tii mumba kuti wamwe vanhu wakuomberera uku, saka imi muchibuda iwo muite sei, muende kunonzwa kuti zviri kuitwa sei. Saka n'anga iye haina kunge yazivawo futi kuti zvinhu zvatoombererwa kudhara uku. Ndo pawakati aiwa ngativhunzei mudzimu kuti uri kutaura kuti kudii, bvawaombererwa bvawabuda zvikanzi titaura kuti iwewe zvawaiti iwewe kana tamumusha mako uchanyatsotaura munhu akakuuraya, nyatsotaura munhu akakuuraya wacho kana ari pano tiratidze. Ndo paakatenderera zvikanzi vandibata ruoko so zvikanzi ini bva ndabvunza kuti ko inini ndakakuuraya sei, zvikanzi iwewe unoziva zvandakaitiwa. Ndati inini hapana chandinoziva nekuti ndakazongodedzerwa tikaona iwewe wakazvisungirira. Kana paine wanhu wongoinawo kana kuti wakauya wachikusunga unotaura ka kuti ndinhingi nanhingi. Zvikanzi akabva atanga kuzvibata mutsipa so achizvidzipa zvokuti kana uda kuti tibvunze penge pasisina wakutongoti tinouraya munhu isisu wana mukomana naMaiguru newana wawo tinouraya munhu wakureva kuti inini novanondiuraya nekuti pamusaka pokuti ndiri kubvunzirei kuti handisi kunzwisisa kuti munhu uyu ari kuti ndakamuuraya maurayiro api mona. Zvikanzi kumbira ruregero mwana anofa uyu. Ndokumbira ruregero hwei inini ndisiri kuziva kuti iye ari kunyatsotsanangura here kuti ndakaurayiwa so haasi kutsanangura. Imimi ndimi mukuzotsanangura zvaanenge achida kutsanangura muchitoti akatitaurira kare. Saka inini ipapa handisi kunyatsonzwisisa. Nyatsonditaurirai kuti iye ngozi inyatsotaura ega kuti inini ndakadai. Imimi mubva mazodzirira muchiti ngozi iyi yakatitaurira. Ndozvo mochitaura kuvanhu manje. Inini ipapa handisi kunyatsopanzwisisa. Ndofunga takawana kukakawadzana. Takakawadzana kudaro pakazoita akasimuka achibva atora chitsaga
achibva akatanga kutora tai vada kundisunga muno ini vandabata pana maiguru vati akudemonstrate zvakaitiwa vandidhonza mona vatora chisaga vandimonerera nechisaga zvikanzi aikutaura kuti vanhu vacho vakauya komuuraya wengu vakasunga musoro ndofunga pane mwana wavo aitora mapictures zvikanzi iye akabva aenda kunotora bata foni iye ndofunga akanga achida kuipwanyira pasi zo zvikanzi aikudemonstrate kuti aida waifonerana nevanhu wakanga vari kupuloti kwake ndiwo aifonerana navo ndikati time iyoyi network yenge yakutoita zvekutoti mungatofonerana mumajokochera umo muya network ichibata ma 2000 ukoko line raitengeswa nemombe raitengeswa kutenga line chete raitengwa nemombe zvamukutaura izvi mukuzvitora papi saka ndofunga takawanikwa kakawadzana asi takakawadzana kudaro ndofunga mombe dzedzi takapabva mombe dzedzi dzisati dzabviswa chakabviswa pa $500 zvikanzi ngatibotange taenda kumwana wacho ndiye achazotitaurira kuti tozvifambisa 1-1 waenda kumwana wacho ndo pawakanotauririrana nokuti ini ndenge ndisipo kwakaenda atoedza bambo nemuzukuru naadzimai vangu vaidhiraivha motikari wasvika ukoko ndofunga wakataurirana zvawakataurirana ini handaunge ndazviziva zvikanzi nyaya yaenda kwamambo yanzi tiende kwamambo taenda kwamambo kuyoku ndofunga pakazoita kuti tasvika kunoku n'anga iye yaidzikisa ngozi iye yakadzi aiwa titaurirei kuti zvakafamba sei kuti zvizosvike ipapa pakuti muzouye kuno ndofunga n'anga iye yakachidedzwa ichibva yaomberera mudzimu uyo kuti udzike wadzika mudzimu uyo hauna chawakanyatsotaura ba chakanyatsonzwisisika nedare wakangoti maiguru ndo wakachizosimuka wakutaura wachitaura kuti ngozi yakadari zvawainge wachitaura zvezvi wenge wachita kazvitauriwa nengozi asi inini pazvakataurika ndenge ndisipo kusvika wedare muzuva ranhasika mhuri yezimbabwe tangoda kuti tikupei chikamu chekutanga nekuda kwenguva dzedu nhau yacho yakati rebei tichaipedzisa mangwana ndipo patinenge takukuudzai zvakaitika musaregedze kutarisa nekuti nhau iyoyi yeinterview yakazopedzisira zvava zvibhakera ngatisanganei mangwana tichipedzisa kukurukura nevanhu vemhuri mbiri idzi tinzwe kuti dambudziko ravo rakamira sei kuitira kuti musazorasikeka kana taakukupai chikamu chinotevera. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba ndiri kuno kwaMutoko. Senguva dzese musakanganwa subscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.